Touch Records. Sipineji nai, sipineji woye, sipineji woye, sipineji nai. Programu ya mtu Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matsibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Pamuno imba Giroria, Gave Rufaro Kamuri. Amen. Rufaro Kamuri. Amen. Rufaro Kamuri. Amen. Rufaro Kamuri. Rufaro Kamuri. Amen. Vatendi ini tinoti kamadzibaba agaro. Tinoreurira kuchiva madhirezi. Kwete murandarume. Azvizwaro. Pano pagwanza raGabhureni. Unoreva here kuti ukaona dhirezi pawaya kana mubhero kumbare unobva warichiva. kwete madzibaba kaposheka. Zvino chireurura chaizvo zvaunochiva. Ita ndinochiva vakadzi. Ipapo paposheka madzibaba. Kana ndichiti ndinochiva madhirezi ndinoreva kuti ndinochiva varandakadzi. Rufaro Kamuri. Rufaro Kamuri. Ndikubatei musati maenda kure madzimai Geturudi. Sei musina kusunga muSamaria mumusoro. Moda kuti ngirozi dzidzike pano nezvipo dzikupei chipo chekuveza here dzichiti muri murume. Rufaro Kamuri. Rufaro Kamuri. Ndoreuro hasha. Aiwaka. Hasha manyemwe madzimai. Reururai zvimwe. Vatendi vaMwari. Lockdown isati yatanga ndakapomba nemurume anonzi Bovius. Chinangwa chiri chekufadza nyama. Odhaka pano pasove. Vanhu musashore hama yavo. Pavo naMwari wavo vatopedza zvasarira imi. Musi watanga lockdown. Ndakapomba nemusoja anonzi Zindi. Chinangwa chachiri chekuti ndisasungwe nekuti ndandabatwa ndisina mask. Ndozoguma kureurura upombo hwandikaita nababa wepanext door. Chinangwa chachi chekuti ndipiwe hupfu. Tinotenda murandakadzi nekureurura, asi munoda magate kuti chikamu ichi cheupombwe chidarike, mundione kana sowera pera. Tinotenda vatendi vadiwa nekureurura, iko zvino tave kupinda mumharidzo yedu yanhasi. Pamberi apa ndingambopa mira apa ndiri soba anomboita plan. Ya apa manje ndakuchikwanisa kuburitsa mashoko emudzimu unoera zvakanaka. Rugare mapostori. Amen. Jesu ndiye anonamatwa pasi peino nyika, hakuna mumwezve anonamatwa. Haleluya. Amen. Vakomana, vhangeri mudududu, kufema kwetsuro, zvipakera zvemurima, kana ndikakurova chako chaupombwe, usazoti ndanga ndichikuona, uye kana ndoparidza shoko rangu, handida anoti ndamutsikira madomasi ake. Rwendo rwekudenga mapostora, ndorwemujecha, tinotangira pamwe, asi asara. Ndima yekunamata haimirire munhu iyi. Zvakangofanana neamburenzi, haina kuti yasvika parobhoti, kana kuti chii chayo kumhanya nemurwere kuchipatara. Haleluya mapostora. Amen. Mapostora haikona kuzungaira semukadzi wen'anga anodedza murume wake kuti asekuru. Musapuse hama dzangu kusvika pakuverengeswa Bhaibheri. Haleluya mapostora. Amen. Netsitsi andiriya. Madzimai, garai pasi mese. Mota dzenyu dzabonderana, saka dzobuda dzese murodhi mofamba dzichiri right. Tose tinoziva kuti tikunamatira kuenda kudenga. Sandizvo here madzimai Geturudi? Ndizvozvo chaizvo munhu washe. Good. Ko manje kana tichiziva kuti tikunamatira kuenda kudenga, vai vanhu vachizoda kuziva kwatiri kunamatira kuenda kuburikidza neBhaibheri. Tisapuse mapostori. Rega ndiite kupa muenzaniso kuti zvityise. Tomboti uri kutsvaga ng'ombe dzako uchiteera matsimba adzo, hanti wobva waona kuti ng'ombe dzangu itso kumhiri kwerwizi. Unozoramba uchitarisa matsimba adzo here
kana kuti unenge wakutonanga straight nemombe dzako. Kuzungaira chete. Ndimi madzibaba Garwe. Masvika paleta box pamba penyu. Mobva mawana tsamba yakanzi kuna Sibhineji. Munoivhura here? Kwete munhu washe nekuti inenge isiri yangu. Ndozvinoita vanhu vanoerenga Bhaibheri. Vanonyatsoona kuti tsamba iri addressed kuvaKorinde. Yakanyatsonzi tsamba kuvaKorinde. Apa yori muChangani, muNyasarandi, muZezuru kana weZhira. Iwe wovhura tsamba iyoyo kuzungaira. Mayuko, shaurai vhesi. Kana kumasoyo handiti tose tinoiziva. Handidi zvogara nichidzokorodza chinhu nguva nenguva. Muri mulaini rekushandirwa ngatibatei madhora edu tione. Unoda kunamatirwa kuti uite miriyoni asi dhora chairo kubudisa haudi. Tai serious vanhu vaMwari. Murandakadzi, shave rako iri rekutambisa apa rinoda 50 magate. 50 magate. 60 zikaramba 70. Amai, makatakudzwa kurema mukati meupenyu hwenyu. Ndaona ambuya vakazvara ambuya vaambuya vekwaambuya vakanga vazvara ambuya venyu. Varivo vakakugarai. Shavi riri pamuri nderekuti munogona kufa nechirwere chatekeshera ichi cheCovid. Munhu washe. HIV ndiyo here inokonzereswa nebonde. Amai, ine handioni nemaziso enyama, asi emweya. Kana mauya pano kuzopikisana neni, rowai pasi tione. Tsoka nevhu ngazvirwisane izvezvi. Pane nzira mbiri dzekubuda nadzo mumhemherero yamakatarisana nayo iyi. Either munofanira kudirwa 50 magate sezvandaimba, kana kuti tinorara pano pagomo tichinamata usiku hwese nekutsanya tiri vaviri kuti tiwane kundiso. 50 magate haaite madzibaba. Zviri nani hedu tiite zvekurara pagomo tichinamata. Nekuti vavengi vacho tsvimbo yamadzibaba yaita itete pakutoda tsvimbo yaMozisi. Nekuti vavengi vacho tsvimbo yamadzibaba yaita itete. Ndikatini ndifare, ndikatini ndirare, vanonditsikirira hope. Rugare mapostori, tichipinda tichibuda, tichipinda tichibuda. Takagara tobhema ndekuti tioneka. Kichikichi yabata gonzo yakaruma. Munhu washe. Mawani jamani, ndakawina kamai kanyumbi kekuswera rangu uku katozodarika nepadeni after church. Pakaipa. Sabhineji wakwawo mamuwo wangu. Zvinhu zvako ndazvitya ini. Unoziva here kuti une mhosva naMwari? Vavakadzi vanganika wawatamisa kubva tichipinda muHarare. Iwe zvekupenga izvo kuHarare kunoku walala wasala walala. Hapana inofurira ivete. Sabi. Rasta uri kutoseka. Ipapa pandu rutoda kuti udedze chibhebhi chako chiyeka chiuye kuSowe next Friday. Pane zibhidhirira toda kumbogadzira. Rasta, zvichiri zvaMwari here izvi? Ko chinonzi bhidhiri chirimbori chiko? Uri bhizi kubhema mbanje dzandatenga nemari yangu. Nedoro randakutengera iwewe. Wonudza zvemasokisi akaboka. Wona akachikombera. Bhidhiri isikirire basa. Munhu anouya achitenda sepane zvandakamubatsira. And trust me iwewe. Melo kabhebhi kako kaye ndokabhadhara handsomely. Yako yekundidaidza nemazita ekuwanda iyoyoka uisiye. Ingawani ndine madhiri akawanda ndinokubatsira kwazvo. Aiwe, chii chacho chaunondibatsira nacho iwe? Waunotuma kunoisa zvishiri pamisiwo yevanhu vekuswerako ndiani? Kodzungu ndori neiko. Uri kuda here kuti kamoko kako kaite basa kana kuti hausi kuda? Rugare kwamuri mapostori. Inini ndinopedza ndinorota mwaka nemazuva. Ndambozama kuti ndinyarare asi zvaramba. Ndinoti ndakarara ndinoona munhu anenge akapfeka zvichena. Anouya kwandiri osvika kuti baba, ndinoda kuti muite nhume yangu, muende nemeseji iyi kuZambara Tsvene. Zvino murume wezvichena uyu anongoramba achinituma neshoko rimwe chetero. Mapostora, mutumwa uyu akatsamwa zvikuru kwazvo. Ari kundibvunza kuti sei madzimai ari panapo muchigara musina kuroorwa, asi varume ibvupfuwe pasangano pano. Hanzi munoda kutanga mareba segomo Kilimanjaro kuti muzowanikwa here? Seka mapostori, mutumwa uyu akadotsamwira neni wacho.
kuti seiko ini ndichigara ndiri ndega, asi pasowe pano vakadzi ibvupfuwe. Mutumwa uyu pandinomuudza kuti inini handisati ndawana anokodzera pano pasowe, ane rimwe shokozve raanonditaurira. Zvino mutumwa uyu varanda vashe ari kunditi pano pasowe ndine mudzimai wandinofanira kuwana. musapoterera madzibaba, kandai tione chirauro. Zvino mudzimai uyu ndimadzimai Getrude vagere apa. Imi baba imi, mukwane manzwa. Moda kuwana ini mashe zvekuita here, nayo fese yenyu nenge cheni dzakaunganidzwa iyo. Ndipo pamunonoetsera vakadzi pana pasowe, ende ndosaka muchizochembera musina varume. Maziriteni soja evanhu. Iwewe wakamuregererei achindidisrespecta zvakadaro sha? Nai baby, waida kuti ndiite seiko pamberi pevanhu? Zvaizomakisa kanai. Sha, ungasiye munhu achindiudza zvihope zvake zvekupenga izvozvozvo. Usingataure kana anything. Hauna kana mapia ekupa vanhu, kana pisode yekuti vasadzoke futi pasowe redu. Kumhanya sandiko kusvika kane baby. Tondiwari, nyaya yake ndinaye ndakamisira mufiriji, ndomubata hangu. Rugare kune vanotenda. Amen. Jesu ndiye chete anonamatwa pasi peino nyika. Haleluya. Amen. Isu mapostora hatinamate nevarungu. Mapostora, varungu vakauraya murumbwana waMwari, saka isusu hatinamate navo. Pakaita murungu anoda kubatwa maoko pamusoro, tomubata nekuseri kweruoko. Ndikubatei muromo ipapo madzibaba. Yamakuita apa rwairusaro raganda kauru. Hamuzvioni here kuti ndo inonzi reye musiki chayo iyi? Madzibaba garwe, pano hatisi kuita zvekutengesa nyama yemakarwe ekwamuchina. Chekutanga hainzi reye music, inonzi reye sizimu. Chechipiri ini ndinotaura zvinotaurwa nemudzimu unoera. Haleluya mapostori. Ngatisanyenamei sematohwe vanhu vashe. Handika, isu hatinamate nevarungu nekuti vakauraya Jesu, mwanakomana waMwari. Vanhu vashe, maizviziva here kuti imhemherero pamberi paGabhurieri kuchengeta imbwa? Munhu wacho mandibvira kudhara. Takaunyarara. Zvichiri zvaMwari here izvi? Baba miraika, nditsanangure. Rangarirai kuti ini ndinoona nemaziso emweya. Handika, zivai kuti imbwa haitenderwe kuti igare pamba pemupostora chaiye akaperera. Kana wada kuchengeta imbwa, mweya unoti chibva waipfekedza zvese, hembe nebhutsu woipa bhedhuru sevamwe vana vose. Mapostora, ngatisatadzirei Mwari varume. Kudenga kune gehena remoto uku. Varume gomba raunokandwa kana waine mutadzi rakadzika zvekuti ukakandwa kunobikwa tii, kugobikwa mbambaira, bhinzi dzigoibva uchingodonha chete. Kana vari madzibaba garwe, vanenge variko nemiswe yavo yemakarwe, vachidzika vari mumugomba revatadzi. Madzibaba ndauyawo nhasi, asi shoko ramaparidza randibata-bata ndakuda hangu kutendeuka. Zvidikidiki amai. Munondiona kana zambara rapera, tikudirei magate ekutendeuka. Amai ndaona mafarira shoko ratenga tichiparidza pano pasowe raGabhurieri. Iyemeni iyoyo munhu washe. Murandakadzi, shave rako iri rekutambisa parinoda 50 magate. 50 magate. 60 zvikaramba 70. Ndotenda nekuimba kunodakara ishe wangu. Amai ndaona ngirozi dzapembera nekuva kwenyu pano. Asi ndanzwa denga riri kunditi muimba mamuri kurarama muri mune tudhoma 2 tunonzi musoro pangu nekamwe kanonzi jecha twakasiwa naambuya vakabereka ambuya vaambuya venyu. Zvino makanorara kumba kwenyu nhasi, twatoziva kare kuti mauya kuno tinokurowai mukafa. Saka ndodini hai munhu washe, ndorarepi? Musatya amai, hondo iyi tinofanira kurara tichinamata nhasi usiku hwese. Saka toenda kumba kwangu torara tichibata munamato rinova basa rashe. Jamani, ungopinda kaumba mangu usina kunoka, ichitango uri kupinda mumwena. Unotonoka kaJamani, kwa kana ndichinge ndakavharira unoita sei? Bo wangu, saka rega ndidzokere. Sori nekukudisturba ka, ndandati timboita 1-1 yedu, but since forogonya yako yakakwira wangu gandirowe pasi. Chiko nai Jamani, indawo nemoyo wechikadziwe, ndotozvijokera zvangu ini. Mawane rasi. Kochi futi sibi.
Hanti kune kamoko kakatanga kuya last time kusowe rangu. Kanonzi Gertrude. Ndakumhanya nako. Saka ma1 because pane kanyuwani futi kakauya. Apa ndakatopedza usiku hwese nezuro nako. Saka ma1 ndeye apa German. Handiti miriwo yese ndeyako ere. Nhasi ukati pork, mangwana woti beef. Waiziya, chii chanetsa manje apa? Saka ndikutaura ndega zvangu apa. Unozonyanyorara chikumbera. Chinzwaka, ini ndiri mukuru weSoul. Saka asi zvinhu zviripo kuti ndizowanikwa ndave kudhumanisa mamoko epaSoul. Hameni kuti ndopaita sei ipapo. Pakaipa aka pamudhara. Chimboita ka1 rinotonhorera tinyatsokwanisa kudhoma zvakanaka. Waiziya. Yaone makwara iwe, denga razaruka. Rega tiushure isu magrade 7, maform 6 achiurangarira. Ndikarega doro ini, Deuta inotovhara. Dirai madzibaba, dirai tinwe doro. Rust, hausi wakuita dzungu here apa. Wangu ndiri munhu wechechi kaini. Ko vanhu vakazotinzwa tave kudedzera zvehwawa, po here. Nyaya wataura iya shamwari yakaoma. Wakapusa apa wangu unobreya. Kadzi vanonetsa vashamwari, vanokuchinjira nyaya, vakati wakawarepa. Tarisa izvezvi gumbura aripi. Pafeya mazini. Saka kugaya kuti ndopaita sei nai German. Simbu wangu, bhebhira usina stereki naro. Zvamanje ripe munamato unoda 2 weeks risingauye kumasowe. Woruudza kuti rinogeza riri padheni, zvapera. Rufaro kwamuri vanotenda. Nhasi kavatenderi, chimuti ndombochipawo vamwe, icho chimuti chekuparidza. Tione kuti pandinoparidza paye varipo here vanenge vachitora manotsi. Haleluya! Haleluya vatendi. Ndasimuka pano kuti ndipanane nemi mashoko ekumusoro kudenga. Right. Munenge muchinoona ini ndakanyarara mukati handigoneka kuparidza mashoko emudzimu unoera. Manje nhasi ndinoda kukuparidzirai. Haleluya vatendi. Mwari anotida tese zvakafanana. Hakuna mukuru, hakuna kana mudiki kuna Mwari. Ameni vatendi. Vatendi. Tese tinoziva kuti Mwari anotida nemwoyo wese. Asi sei vanhu tichida kuzvigaira sekunge tinodya sadza naye Mwari wachona. Vatendi. Munotoona kamusikana kachivhaira kuti hanzi ndini ndakanaka. Kuvachona wamunoti akashata ndiani? Kuna Mwari hakuna akashata, tose takanaka. Vatendi. Muzive kuti iyeye wamunoti akashata atori newake anotomudawo. Inga Freeman akaimba 1 akati, ndipei kuno zvachona zvakanyangara tuzvibage. Ichocho tine vatu vanotitudawo. Musaseke murume uyu. Ndima yedenga haitodi kunanzvana bai. Inotoda nemo kuti zvityise. Fambai naro muvhangeri. Ko zvino vanhu vari kukoshesa mafundisi kwazvo. Vachitadza kuremekedza varume wavo vanovachengeta. Unoona mufundisi anoisirwa chikafu muplate yedhaga yakanaka kwazvo. Asi baba vemumba vachona vanopakurwa muplate yakanamwa neurimi. Mukazvita kwangu ndinokurovai makajaira. Tinotenda baba Makarwe neshoko renyu rinodakara. Asi hazvibva zvaswererwaba. Ko mukuru yagove ngoro yebenzi here inomira nekuhakira. Shaurai vhesi ana amai. Zvamanje nhasi vhangeri tavego. Baba, dhora renyu manga manyoresa heroko. Zvakanaka, zvino unochema nei murandarume? Ndaita dambudziko madzibaba. Ndiri kuita problem yekuti mukadzi wangu ari kupinda-pinda. Vanhu vese vari muraini vari kunditaurira kuti anetsa nemaboyfriend kana ndisipo. Saka ndinodawo kundiso madzibaba. Search by the region. Hi, Vanchoka, heri. Ta, zvakanaka mambo. Mukadzi wenyu akatakudzwa kurema. Muye naye pasowe rino raGabhureni. Ane magate akati atichamudira. Imi tinenyu atichakudirai futi. Nekuti zvamakazodzwa nemurandakadzi wenyu zvibve pamuri. Asi zvaiko zvino. Soka nemavhu ngazvirwisane. Rovai pasi tione. Ko maridzo yenyu naye munhu waMwari. Hamusi makutipinda pese nariri. Kana munhu washe. Remember kuti ndimika makadi shoko mudududu. Saka apa musati ndakutsigirai madomasi enyu. Kwangu kungoriwo kuzarurirwa nedenga uku. Plus isusu shoko tinodhoma munhu washe.
Baba, ndaona bhizimisi renyu harisi kunyatsoita zvakanaka. Pane mhemhero yakaiswa pagoshto renyu ramunoshandira rakaatakwa navavengi venyu. Hai papa Mureni, mamunhu washe. Mazuva ano zvinhu zvese zviri pasi zvokurevesa chaizvo. Ndizvo zvandiri kupangidzwa nedenga izvozvo. Saka ndogona kukuitirai kuti zvidzokere kwazvakabva. Go back to the sender ndo chiororo man. Baba, inonzi go back to sender. Zvisine hazvo pamasororo apa kuti ndibate munamato wacho pari kuda 50 US. Ndobva ndapedza maresi acho.